Amsurela baba, amsurela mama. Yashitangwa kuchinga ndizana maroba. Nguzada news content. Sikatukumbira vana baba tu sikatani kwa mashaka mangu tu chambo chitauri mchana togonopinda munyanza ta kulinda kushagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudarika mambo munomuudza mumuonesa kuti anono apa panodai apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo, upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda, chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati uda kuchiita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwe unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu ndisi takakosha panyika, tofanira kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajazivi switi yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona rakachero chimwe yakachengetedzwa. Kwaivi munesere miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukaona zvandikaita zvinezvi zvisati zvangouya, zvatoona mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo. Saka usatipinzewo pamiedzo. Endewo musade vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai murume wako musana wati periwo, kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvimishonga zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya idzodzo asi kudai toda kuti nyika ifambe zvakanaka, murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatigodzidza kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridziwo tofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku ova munenge makapiwa tinenge takagadzara, vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku tukamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira koya sabhuku unotukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, akaenda kutandara. Sabhuku ndo zvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Waho unoona achita kutamba na ubva mujai. Tipe nyaya iwe. Kamari yakuti $50 zvese yakakupedisa. Taura. Murume ndakamupedisa mari pano 4 years. 350 years. Saka kwa 350 years iye akazondipa $50 muna July. Chamba chinetsana chete njingofamba up and down. Akasvika pokuti nditsvaga bhaya ndamotobheki. Ndafunga ndikatenga petrol ndikatsvaga bhaya we taenda naye ndobva wawira naka 600. Mangwana acho ndobva afonera uyewe angaita kutenga bhaya. Wasingosvitaura Tipendizoengai. ichokwadi here? Mari kupi? Ndati mari kupi? Unei? Ndati unei? Dziri kupi? Mbokodo? Kisfaenda? Dzakurasambeza? Panoiti mhuruka kutora kwano kadaenda kufa mutsetsa kufa. Iwe negirine ndiani angaenda?
Une mari papa, une mari petrol here. Mari petrol unginowanika. Burisa $30 kumisa. Mari $30. Iwe kagogo na Ernest. Ne kagogo na Gora. Mangwana ndiye munakitsa mundo. Mutsvaga tsino kutakura. Mwenda nopaka pamatapa ne apa nozvatia. Pa mashedi kana kuti paka pa dero demo tambo. Vauzirumba kwakwa. Kwazvinzwa? Tsvaga motikari mutakura, motikari ine ndine mukadzoka nayo. Iwe na Gora. Aisvika $5. oh yasvika $5 Right. Wewe vachisvika kumba kwako mangwana uyanoona 20 sokudzokesa wazvinzwa. Uruzvinzwa here? Nada kutumira zvikonzi but no wazokumidza kurereka zvako. Chokwadi chakamire kurereka handirambe zvakunonyanya kuti takapana. Ako waina motobheki here? Aiwa ndina. Urikudzokera ne? Mota yakanaka kotese pawe. Chop. Right. Ndataura ndati utsvaga $40. Vanoda kuti uzodambura mhuri vane kuwana lump sum. Munonyora mombe yacho yamwe munokwete kuti ina handi kuti kana uchinakidza munhu chinhu opa chinhu chinorwara ofana kupa chinhu chinoratidza kuti chino upenyu because grace period yakakupaka dai yakanga ikaita interest kubank dai yakabereka kurumidza kano mariwe nyaya yako yapera. Taura neni? Mombe yangu ine 1.5. Saka pamwe mungu musire kunokuwaitira dii. Saka handizotona so. Une chimwe chichaunacho? Une mombe gani? Ko motobheki wakasisawo? No. Inzwa yako vana? Iyi mari. Ndoda kuti munzwise vari kuenda. Ndoda kuti kana muchiteera zvandotaura inini. Munoenda muona mombe. Momba uyu mombe. Obva atina mombe padhuze paipa. Handitika. 2. Munotsvaga pick up. Motakura motobheki yacho. Iyoyo. Opuwa nguva yekutsvaga mari moya naye straight kwamama. Tazviwira? Asi uyanopa ima 2020. Motobheki yacho inogara kusvika. Tinopa grace period ye 2 months. Kana pasina izvotengesai. Ishi mari yako. Mari yenyu. Chiendai. Motsvaga pick up. Iwe munobatsira kutsvaga zvimota zvino.